Kutsigira dzidzo yemwana ndiko kuvaka remangwana renyika. Sangano revaea.com Foundation rapa zvipfeko zvechikoro zvinosanganisira mauniform, masokisi, shangu dzechikoro, mabhuku ekunyorera nezvakawanda nezvinyorwa kune vana vanodzidza pachikoro cheMudonzvo Primary mudunhu reChikomba East. Chirongwa ichi charumbidzwa zvikuru nevatungamiri venzvimbo iyi. Kansela weWard 15 vaOnward Hurende vatenda zvikuru rubatsiro uru vachiti rwaita kuti vana vese vaenzane uye runoratidza kukosha kwekutambanudza maoko munharaunda. Tinotenda zvikuru nechiitiko chaitwa nhasi neVaea Foundation pano paMudonzvo kuWard 15 Chikomba East. Zvatimotivheta uye nevana vedu kuti pavanoenda kuchikoro vanenge vakafanana nevamwe, hapaisina musiyano kuti ari kubva kuimba inoshayikwa kana imba inowanikwa, vane muono wakafanana, tingati vakomunifomu imwe chete. Tichitenda zvikuru secommunity kuti adzidza kuti kupa chinhu chakatonaka. Saka seWard 50 tinovimbisa kuti tikukwanisawo kupinda muVaea Foundation tikopota tichibata nevamwe mukupa ikoko. Kune varairidzi vepachikoro ava rubatsiro uru rwaunza kushanduko huru sezvo mukuru wechikoro Mai Marufu vakatsinhira kuti zvinhu zvapiwa izvi zvichabatsira zvikuru mukudzidza kwevana. Ini semukuru wechikoro ndinonzwa kufara nezvinhu zvaitika pazuva ranhasi, nekuti nyaya yekupaka inotoda rudo runobva pazasi zasi zvaitwa nevabereki vose vari muVaea. Ndinozvitenda zvikuru rudo rwawakapa kuvana vedu, zvese zvawapa vana vedu kubva kumauniforms, maexercise books, macovers, bhutsu dzechikoro. Ndinozvitenda chaizvo. Izvi zvinhu izvi hazvingogumiri pakuti mwana anongogamuchira chete. Dzimweni dzenguva mwana anga achitorega kuuya kuchikoro achizeza chando chinenge chiriko, achifamba netsoka asina chekuisa mushangu, asi kana apiwa masokisi akunzwa kudzirwa anotonzwa shuwa yekuti regai ndiende kuchikoro ndipfeke zvinhu zvinyuwani zvandapiwa. Kana munhu uine uniform yakanyuwani, chero kupindura mibvunzo chaiko muchikoro unenge uchida kupindura mibvunzo because unongo haunzwi kuwa inferior. Kana uchisimuka uine uniform yakaita mamvemve, vanhu vanokutarisira pasi. Asi kana wawa kuona kuti ndakangofanana nemunhu wese, une uniform yaunayo wakapfeka zvakanaka, hapana chaunacho chinoshoreka. Kubudirira kwechirongwa ichi kwaratidza kubatana kwakanaka kwevatungamiriri uye mubati webasa muofisi yemumiriri weChikomba East muParamende Valavmo Masunungure varumbidza kushanda pamwe chete kuri pakati pesangano iri nevatungamiri. So tingati zvirongwa chafamba zvakanaka pano paMudonzvo. Tinotenda veFoundation yeVaea.com akatomoyamirwa nakansela Mopi. Asi chikuru chada kutendawo zvakare pamusoro pazvo inyaya yekutsigirwa kunoitwa nyaya dzakadai nahonorable minister MP vedu vamona. Kutendera kwavanoita kuti zvinhu zviitike kunoratidza kuti urongwa hwose huri kubva kumutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa, kuti hakuna nzvimbo kana dunhu rinosara kumashure, huri kupindawo zvakare muChikomba East uye huri kufambawo zvakare nedonzvo iroro kuVaea.com Foundation. Saka tingati honorable Mona ndo MP vekunoku iWard 15 yeChikomba East. Saka vanotendera zvinhu zvakadai kuti zviitike nekuda kwekuti nyika inotovakwa nevene vayo ka. Saka vakaona vanhu vakaita seFoundation vachibata hapana munhu angabata zveseka. Saka pamusoro pazvose ndichatiwo ndichibva pano ndonotorawo mashoko andaona pano zvichemo zvataurwa pano nevekuchikoro vataura nyaya yemvura, inyaya yakaikurukirwa nahonorable Mona vachindituma kuno kuti munoonawo kuti pachikoro pacho pane uye pangada kubatsirwa chii. Saka ndotenda kuti izvozvo ndo mashoko andichatora, asi ndichida kutenda chazvo kuti Vaea.com Foundation ayo mweya iwoyo vari kuita iwoyo wakanaka. Tinotenda veruzhinji vatsigiri vari kuunganidza zvinhu zvavo sezvamaona imimi. Ndofunga almost mwana wese awana something pano pachikoro. Tinozvitenda chaizvo, tichatenda kuti basa iro richaramba chifurira mberi. Zita ndinivongai Masuka, ndiri paMudonzvo Primary School kuChikomba East.